Ini chekutanga ndoda kumhorosa mhuri yeZimbabwe ndichiti makadii pose pamuri. Ini kutaura chokwadi, zita rangu rekuzvagwa ndinonzi Machazi. Mudunhu randobva, ndobva mudunhu reZvishavane, kuDhadhaya. Saka sezvo zvamaona, ndakagara ipapa pana baba vangu. Ndiri munhu akaberekwa ndakangodai, mavoko nemakumbo. Rimwe ruoko rakaremara nezvigunwe zviviri, rimwe ndiro right, rerudyi ndiro rinoshanda riri one. Saka nedambudziko rangu randiita kuti ndisvike pano paKwayedza, pana varandavasha veKwayedza, dambudziko rangu, vanhu vemhuri yeZimbabwe, nderekuti ndiri kuchema kuti dai ndawana mari yekuti nditsvage shangu dzekufambisa, sezvo muchiona kuti makumbo ose haakwanisi kuti ndifambe pasi. Dambudziko randosangana naro nderekuti kana ndichifamba pasi apa, ndosangana panoda mabhotoro pasi, saka kufamba kwacho kunobva kwandinetsa. Saka ndavuya pamberi peuso hwenyu, mhuri yeZimbabwe, kuti dai makwanisa kundibatsira ndiwane kutenga shangu zvandoda. Plus apa chikumbiro chihombe changu chihombe ndechekuti dai ndakwanisa kuwana mari yekuti nditange kuzviraramisa sevamwe, ndiwane zvekutengesa kana kuti ndiwane kuodha mabhero kana kuti ndiwane kuodha machips nemaputi ndichitengesa sevamwe, ndirege zvekugara mustreet ndichipemha. Ndisati ndapinda munhoroondo yangu, ndoda kutanga ndatendazve kuti mhuri yeZimbabwe, ini pachangu ndakamira vose vakaremara, makatikoshera. Ndimi musiri minde tisipo pano panyika, nokuti kuti ndipfeke zvakawachiwa, ndishambidzike sevamwe, ndimi ndikuda kwenyu kunyanya. Dei Mwari akuitirai zvakanaka. Saka mukoma, muri kuti munorarama nekupemha? Munorarama muchipemha muri kupi? Kozvino ne ndakagara patown house paya. Saka patown house paya tiri takagara takasiyana siyana. Vamwe vo vanhu vari right vakutidisturba, vachirova vanhu vadhakwa nemadrugs. Saka kana vanhu vaya vakuda kutibatsira, vakutarira kutanga vatarira maziso kuti ko munhu akamira sei. Tichikanganiswa nevanhu ivavo vari kuputa madrugs, vachituka vanhu. Mati imimi makaberekwa makadai here? Ndiri kuona ruoko haruna kuita zvakanaka, makumbo ese haana kuita zvakanaka. Makaberekwa makadaro? Kubereka ndakazvagwa ndakadero. Chinoshamisa ndechekuti mai vakangondiudza, ivo vaiva nesi kwandakaberekerwa, kuti hai mwanangu, wakura, ndati ndikuudza izvozvo. Topa kutenda Mwari nekuti taipa kuti dei takafa tose, asi Mwari nekuda kwavo ndizvo izvozvo, topa kuzvitambira kuti ukwanise kubuda sezvazvo. Hai, nekutaura chokwadi, vanhu vaMwari, ndake mhuri yeZimbabwe, ndakasvika ndakaguma pagrade 7, nekuti kuchikoro kwacho kwaita zvekuti nyangwe pfungwa dzacho handichaoni chinhu. Ndikaona kuti ndinenge ndichitambudza vabereki kuti ndiendere mberi nechikoro nezvatosangana nazvo upenyu. Muri munhu akaroora here, mukoma wangu? Hai, handisati ndaroora. Sekutarisira kuti dei Mwari vakakwanisa kundiratidza munhu anogona tichengeta, tichirarama, chibatsirana paupenyu. Ndakaenda, sekuru, ndakaenda, kutaura chokwadi, ndakaenda kunana Jairos Jiri nekunana social welfare, vachindifirisa mafomu chihai inda unogadzirwa shangu. Kutanga ndaigadzirwa Bulawayo Central kuUBH, asi vakapedzisira vondiudza iko zvino munana 2003 kuti haa, pose paya pai tinobhadhakwa nesocial welfare, hapana chakabhadhakwa. Iko zvino takuda vane mari yavo. Hamusi kubatsirika kwese ikoko? Ko vabereki, amai nababa nevamwe? Ndambonzwa muchiti makaberekwa muri 8. Vamwe vari kupi? Kwasara mama. In fact baba vakashayika. Vana taiva 8, iko zvino tasara 3 4. Paufour hwedu ihwohwo, maindiro vamwe ava vakaenda navo haasi kuhwisisika, asi pakufamba nekutsvakurudza. Vanoshandiswa naMwari. Ndakapedzisira ndati hareka ndiinde kwavari, nokuti rubatsiro rwacho handiri kuona, nokuti vari kuti munhu anozviita uripo kumba kwedu ikoko ari kurarama. Chiko chinoitika kumhuri yekwedu ndicho chokuti mafiro edu sevana, seveukama, haasi kuhwisisika, nekuti munhu wacho, pandoenda maprofita, vari kuti kana wapedza kugeza nemunamato, furatira ikoko kune munhu anozviita izvozvo, utaure nezvake uchirasira ikoko. Saka ndikapedza ndaona kuti aya vanhu vandaenda kwavari vawandisa, better ndimire, ndichadhila nazvo inini kana Mwari vanditendera. Saka takafa, baba ndivo vakatanga kushayika. Tabva kwatakabva kumuzola kunoona hama dzavo, vakangoti vachicrossa road vachienda kunoona dzimwe hama dzavo, vakangovarohwa nezvituhwani ipapo muroad, vakapfira muroad, vanongwa nemapurisa. Saka hamuna kuperera ipapo. Bhudhi zvose vanokuna vangu havana kugara, havana kudini.